Tatalicious watsiura maititi akati aiwa maitiro ako idisgrace chaiyo. Ukuwo Ketina aitenga akati aiwa tirega tikutsiure tikufungidze zvitema zvako zvekumasure. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. My bandawo navo vatumirawo yavo message vakati you tried my sister, wakaedza zvese zvaungakwanisa kuti brother yako irarame. Tatalicious what iye Feridongo, you are a disgrace to womanhood. Unokundwa neni ndiri mukadzi wezviro zveplastic chaizvo. Feli baba vako vanga vasina kana mubhedha vakatengerwa nehanzvadzi yavo, iwe uri kuchibishu. Wakazonzwa kuti baba vafa ukamhanya kunotora masofa kwa Bruno kuitira social media. Fake as always. Ukamhanya kutsvaga makeup artist nemarokwe ekuchinja parufu. Zviri sad. Tyra anorema. You insult her any chance you get. Visa godo, Ferry, masofa wakatora munhu aenda waiti zvichaita sei omwe. So ndo zviri kubva kuna Tatalicious, haana divi katate nekuti anga aramba ongoti madam boss kumba kwenyu hakuna toilet kumba kwenyu, asi apa azotaura kuti aiwa godo richakutadzisa kufema, richakudzipa umwe musi wakavarairwa. Kana washayikirwa nehama, you even forget kutogeza chaiko nemarwadzo. Izvi zvema ice cream and bodyguards raitova drama. Kutakazoona ka vanhu vachifamba nemabodyguard vakamanya vakanochinja attire. Hey, chokwadi. Pane zvazara mumusoro. Yes, Tyra, she was there for mukoma wake up and down achitsvaga kuti vaite zvakanaka. Hana kuda kumirira vafe azotanga kumanya munhu atofa. Asi zvese izvozvo akazvita vari vapenyu, asi nguva ndeyaMwari. She tried everything for mukoma wake. Iwe bonga chero nekunovaona waisaenda vaisatotaudzana newe vakazomanya kubvisa zvimasofa zvakaora. Dzikamai mabonga tiri kukuzivai. So ndo zviri kubva kumanetizens vachiti aiwa takatomirawo naTatalicious pane zvaari kutaura izvi kuti wakazongochinja maketeni last minute. One thing I applaud Chikocho Girls vakaedza pane hanzvadzi yavo kubva 2019 vachimhanya kukaranda uko vakaenda kuSouth Africa kuti mukoma ararame. Vaisatonyara naye mukomana achiluza weight asi vairamba vachitomuposta, pamwe pacho achitomanya achidriver ari iye. Ivo sekuru gudo vanotoziva kuti vakapiwa love and support panguva yakaoma. Pane post yakaiswa namadam boss vari kukaranda mission vachitoti veduwe getwe sekuru gudo kungova nherera kwakaoma, humwe urwere hunongoda mubereki aripo, ndaremerwa inini. Vanga vasipo vana Queen of Peace vaitumirawo mari dzekuti madam boss vange vachimhanya sezvo varivo vanga vari paground vachitumwa around kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. So it is not like they did not do anything at all, but they tried. Zvakangorambawo hazvo. Madam boss and the Queen of Peace, Mwari varambe vachikunyaradzai. Losing a sibling is very painful. I pray that you will find peace and comfort in the Lord. Ndimaibhanda vari kunyorawo tsamba yavo vachinyaradzana nemhuri. Changamire Roxy mudzimai wavamunetsi wekumakuva ari kuti iye tinemi maidza, we walked this journey nemi maisa tombonyara kutaradza hanzvadzi yenyu ichirwara kudaro for years, and you always have respect for you. You showed us true sibling love. Dzese dziri kuita mumastreets musha watu tatinei nadzo, because we know you could have built a whole mansion even two pamari dzese dzamakashandisa over the years kurapisa hanzvadzi yamaida nemoyo wese. Tiri kuchema nemi panguva ino, tinokudai, and you did your best to save sekuru Gudo's life kwese zvataiona tese. You are truly loved. Stay strong. Mwari vakunyaradzei. Kachikiti kachazorora kana mai dzabo vafa chaipo. Apa udofu hwacho kanotofunga kuti kakaramba kachingoti iroja hana chinhu irombe fake life, then somehow by some miracle in her deluded head zvakanotaura zvinomuka zviri zvechokwadi. Munhu wese hana chainacho kunze kwako iwewe. Zvinonakisa ndechekuti zvese zvaanopomera vamwe iye ndo zvaatori. Zvese zvina maidza kanotozvida, katori neobsession. Chokwadi muchiziva henyu zvimabonga, asi hachitambirike chete. She will always be your boss, muchida musingadi, muri marombe.
mota yamaidza iyo inotenga kamba kako kekudema zvese nefurniture yacho netumba twese twekudema nemakudo acho. Maidza to the world. Keep giving them pepe kusvika muguva. Love you a long time. So ndichangamire vanyora nyaya yavo vakati aiwa maidzabu chibaba. The funeral was okay. Moda kushamisira seiko parufu imi vanhu maisachengeta. Busy kuwanza zvidheko panhamo yababa Murata waisavaona vari vapenyu wani. Busy kuwana nguva yemakeup netuhembe tema uchiti uri kurwadziwa. Fake. Taira rwadziwa kana nguva yezvimakeup haana kutomboiona. Unoti nemota yaanofamba nayo ne1000 from how many companies aishaya mari kushamisira here. She was pained. And the good thing, hanzvadzi yake airapisa. The other time I met her ku South Africa at a very good hospital achirapisa hanzvadzi yake. Yabva yangosimudziwa naKetina Anania akati iye Gudo was an adult and was responsible for his own life. Saka mukaona SDA ochechi yaMike Chembere isina kutungamirira mberi vaive vemajive aye vasahwira aGudo. Tara and other siblings tried their best and pane vana vasara vaGudo vari kuendeswa kuchikoro nana Tyra nana Dr. Mtisi. Zvekuti nyangwe iri nhamo yatongovawo drama. That family is united. He was flown out of the country and treated in best hospitals because of the love the family has for each other. Kunze kwesofa nezvikwereti chii chimwe chinoitira chamunoitira vana mai venyu. She really talks about his siblings and no bond at all. Ketina akonfirma zvakare akati mari yawakamanyisa rufu rwababa wako kuitira social media yanga iri yezvikwereti. Pane vanhu vakawanda vakamubata Ketina kune kuseri vachimudza kuti mari hadzisati dzabhadharwa. Vari kuti ivo Tyra alone is your boss. Nesuwo tese takadai so. Bitterness family tiri mabhose ako. Memora ane mansion, Tyra ane mansion, Joy indi business woman, Ketile shumba yako, chibosi chako, Summers landlord in USA, Patricia landlord Monya yako, Fungai Mtese landlord 4 houses, Jekingarande very pretty, very intelligent, Faith Candy business, Amaitonde landlord, Kamchacha fake life. Une manoodles ari kumanya pa internet. Mwana wako ane manoodles zvakare ari pa internet. Hauna murume asi une wauri kurova naye mapoto. Street fighter noise maker unofarira kutaurisa. Hauna kana bank account, no house, no car. Mukono unorarama nerake kudya zvemahara seshiri. So ndo zviri kutaurwa hanzi again and again ndicharamba ndichingokutuka. So kana yabatwa guys nana Ketina aiwa inobva yatochinja malevels acho. Unobva watongotukwa nemamwe mapatsi anogara akapfekedzwa nguo dzemukati imikanzvino zvacho zvakaoma. But it was not necessary. How did we get here? Kumashure uko we decided kuti they are still grieving. Let us just ignore the negativity. But aiwa negativity yacho yaramba yosundiwa kuti guys let it get out there kuti isusu tiri kutofara kuti Gudo ashaika. Aiwa guys, Gudo akarwara, Gudo wazorora kubva kupain yakadaro. Zvinorwadza. Do leave your comments on what you think panyaya.